amene kuti vanhu veZANU-PF vanozviziva here zvavari kuitwa nevanhu kunze uko, nekuti nhau yema-airports aiwa yatozonetsa, nekuti vanhu vofamba aiwa vachidhisa ZANU-PF vachiti ZANU-PF iri kudhisha out ma-luxurious cars. Vari kumbozviona here zviri kuitika kana state yenyika especially kumasvingo. Aiwa vanhu vasika ZANU-PF usati apinda mumashoko avataura nokuti bosubscribe holika wotina on the bell icon. Nokuti muchitarisa muvhidhiyo richiplaya pane picture rinopostiwa remasvingo airport. I think kuna vanhu vanogara kumasvingo vanoiziva airport. Isa vanhu vanoyaposta vachimoka vachiti hanzi we are too negative. Okay, yeyo Africa's best airport. Nekuti vanhu ndozvati vagara nyange munhu uchitukamira pana vanhu vanotokokritizesa kana vanhu vanoopposa. Saka munhu akuti achitaura achikota vachiti vanhu vari kuita hanzi tinoti ZANU-PF inoti isusu tiri negative, asi chimboonai vaposta picture achiti masvingo airport achiti ndo airport yekumasvingo yeZimbabwe iyoyo. Ndo mashoko ari yatogwa nemumwe munhu achiti munoti kudii nazvo amene oti ZANU-PF inoti kudii iri kuzviziva here izvo. Chimbotoziva munoti kudii pamusoro pepicture iro iri kuonekwa masvingo airport. Aiwa asi zvamuri tongoona kutongoti haingambonzi airport yenyika iri developed kana ichiri kudevelop yakaita seZimbabwe ine maminerals nezvinhu zvayo. Pine comment section medu mutize mafungiro enyu. Aiwa musanga no subscribe uleka tinontina on the bell icon. Tamba chino mabudisa nokupa pano paZVAITWA live.